Yo! Kaboom! Bang, bang! Woyo! Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. One Sim Khalidi, one the biggest. Guys, mzora nhasi ndiri kufara because ndine mumwe mufana ndichingoona pasocial media achiti anenge achiita, then ndichazoona kuti amufanira kupusha uyo. Saka mzora nhasi ndambomuinvita, ndakati, "One Saka, chimboya panapa umbobhure dance." Saka achanga achibhura dance, but before, guys, tatapinda pasegment yatenge tichirova mangoma, ndinofunga muri kuziva zviri kuitika, guys. Takaburitsa new video, DJ Sparks featuring Nisha Ts, "Musazonditsiure." Saka guys, endai paYouTube munostreama that song mad. Trust me, even quality iripapo, iri on point. Big up Kku, big up PJ, ndo vafana vakagadzira scene iroro, vakabika nekumixa nekumaster. Saka ishapiriona yevideo, shapiriona yeartist, shapiriona yaproducer. Saka it's a package. Go and check out, mostreama, monakirwa. But muzuva ranhasi, kana study engine bo, chinoitika panapa chekuti kauchingori artist, hautaure, hatikubakidzire microphone svika waimba, tinzwe kuti unoimbeiko, wauya kuzoitei, wauya kudhiri nei. Kana wauya nechipo, unofanira kungotipuruvhira kwatiri kuti no, iwewe chibasa ichi unoita sei, unochigona. So my DJ. Wena vari kuti, yeah, for an excuse jr, you think I think? Chinzwa ruwacha, I'm the nigga everybody wanna talk about. And some people say, "What are you talking about?" Just making sure I'm not about to be out, but I will be in the circle roundabout. Is this music? What is it all about? It's just all about what you thinking about, or what about, or what about? Wacha, chinzwa, tauya takachaja, tabva nekuchaja ofisi, hatina kana hanya nehanyanisi. Ukada kuti kanyasima kanyanisi, tinofamba tinashe mutarisi, tine malines akanaka zebra, wakanaka debra, kugozoshaina wakazoizwa cobra, bauya hasi wekubha, haasi bhabra ya kugeta kwangu. Ukangowana dhola wamuka, totonga kutosvika kumabhora esnuka. Ukangotora munhu wangu mecho wabhuka, ukangojova tichidya unenge waguta, hapana bhurugwa pasina bhara. Pull up, pull up that tune, yeah? Is it pull up that tune? Tokona kutesa mamwe akawandisa. Pull up that Ipapo. tune. You think I think? Inango I think I don't think. Chinzwa ruwacha, I'm the nigga everybody wanna talk about. And some people say, "What are you talking about?" Just making sure I'm not about to be out, but I'll be in the circle roundabout. Is this music? What is it all about? It's just all about what you think about, or is it what about? Yeah, chinzwa, ndauya ndakachaja, ndabva nekuchaja ofisi, handina kana hanya nehanyanisi. Ukada kuti kanyasima kanyanisi, tinofamba tinashe mutarisi, tine malines akanaka zebra, wakanaka debra, kugozoshaina wakazoiswa cobra, bauya hasi wekubha, haasi bhabra ya kugeta kwangu. Ukangowana dhola wamuka, totonga kutosvika kumabhora esnuka. Ukangotora munhu wangu mecho wabhuka, ukangojova tichidya unenge waguta. Ah, oh. Bye. Hoyo mad samfana wangu. Ize mngoma. Da timbokurukure panapa, andike umbondiudze kuti anonzi Saka ndiani, uyezve kuti wakakurira kupi, kashort background. Saka uyo anonzi Anon Isaka, but the people, when I introduce Anon Isaka, vakabva tongoti unonzi Saka. Saka. Eh. Alright, ndafunga kuti maybe munofanira kana bhora kana richi. Maya ndakatozonzi panonzi Saka uyu kwasina vanotamba bhora and stuff like that, but I didn't know. Alright, iwe hausi munhu webhora? Ah, bhora handitonyatsoone zvekudaro. Watorinzwisisa. Eh, saka ndakatozonzi panonzi Saka anotamba bhora, but I didn't know kuti kuna Saka anotamba bhora. Kazonzi vamwe vachitoti wakafanana naye, but pandakatozviti Saka Anon Isaka, I didn't know kuti kuna Saka anotamba bhora. Exactly. Okay, saka wakurira umu? KuChiweshe, kumusha uko unonzi kwaMusarara, Chokugudza, ndokwandakakurira ikoko, ndokwandikaita primary yangu nelevel yangu kusvika kuA level iko kuChiweshe ikoko. Kusvika kwawati ndokwatakaita ikoko. Takapasa chikoro, life hatisi kuziva, bcause chikoro ofela life. Bo zvintu Eh, zvakasiyana. Zvinhu zvakasiyana, but chikoro takapasa, life ndo yatakusangana nayo izvezvi. Alright. But life iri spiritual ka, anoziva life ndo uchimbonamatawo, uchimboitawo zvinhu zvemudzimu izvozvozvo, muchimboita sese, but because, but life iri spiritual, no two ways papo. Ah, izvi ndimi makutotudzwawo. Zvo life iri spiritual, we don't know, tinambotambozviudzwa. Kwemingu. Tinongonamatowo, tinongonamatowo because Mwari ndo vakatisika. Takatichonzi makasikwa naMwari. Mudzimu yedu ndo vanhu vana sekuru edu akafa tichiona, tikati chii, tikabva tangoti isusu tinopira kubva kuri isusu, topiwa mudzimu yedu, mudzimu yedu zozvisira kuna Mwari. Saka wapedza Ese kupira rini? Hatisvike tega isusu. Saka wakapedza kupira rini? Ndisati ndatosvika panapa ndatopira. Fo. Alright, aiwa, bo. Sa my father atomplay chi riddim, andiko? Ya, munoziva tine kakuratidza kwatakaita, saka producer. Sa makumborwa chilove ira? Ya, tine kakuratidza kwatakaita ii vasikana vacho. Start it from top. Ndauya ndine munhu kwaye. Baby, octave the maximum. You think I think? Ikatitundira ndira, you think I think? Ayaya, ngati Mwari dai makandipa moyo tu, umwe moyo wacho ndakanosiya kulu. Mwari ndipe simba ndokandira mupuka ni Mwari kana kuucherera muchuru. Muriko zvenyu ndichirohwa pepa tu, kubaya panotsimba kuitwa Jackson tu. Mukandisiya ndiri ndega nchazara nani? Mazwana ndisi kuenda kuskuru. Mwari dai makandipa moyo tu, umwe moyo wacho ndakanosiya kulu. Mwari ndipe simba ndoucherera mupuka ni Mwari kana kuucherera muchuru. Muriko zvenyu ndichirohwa pepa tu, kubaiwa panotsimba kuitwa Jackson tu. Mukandisiya ndiri ndega nchazara nani? Mazwana ndisi kuenda kuskuru. Mwari, ah, ndaimupa zvese, ndaimupa iye achiti bhaela, asi akazondisiya Tafu Jones, ini ndiri kwabhangwela sha. Ndaimupa zvese, ndaimupa iye achiti bhaela, asi akazondisiya Tafu Jones. Yam, ndakadzika chigogogo pandatotsva, andaiti matero ndiwo makwidza. Wera ndairidza, imi mainzwa, ndaitofunga kuti rudo ndichifananidza. Ndakazongoti zisonge zisonge, ndakatodyiwa mari yaikwana mombe, asi vakati urombe urombe. Apa inini ndaitoti ndiri munhu kwaye. Ah. Muriko zvenyu Mwari ndichirohwa pepatuna rumbi. Shuwa here Mwari wangu mungadaro kutondisiya ndichidanana nemvura? Muriko zvenyu Mwari ndichirohwa pepatuna rumbi. Shuwa here Mwari wangu mungadaro? Dai makandipa moyo tu, mumwe moyo wacho ndakanosiya kulu. Mwari ndipe simba ndoukandira mupuka Mwari kana kuucherera muchuru. Muriko zvenyu ndichirohwa pepa tu, kubaiwa panotsimba kuitwa Jackson tu. Mukandisiya ndiri ndega nchazara nani? Mazana ndisi kuenda kuskuru. Dai makandipa moyo tu, umwe moyo wacho ndakanosiya kulu. Mwari ndipe simba moukandira mupuka Mwari kana kuucherera muchuru. Muriko zvenyu ndichirohwa pepa tu, kubaiwa panodzimba kuitwa Jackson tu. Mukandisiya ndiri ndega nchazara nani? Hard. My DJ, right, sa uyo ane imwe song yakufanira kubheka, handiti? Zvakatikoshera. Right, give me another one. Iman. Yeah, Yo yo. Zvakatikoshera. Yo. To you, you think I think? Tagara tingori matargets avo, tinovaburitsa mabudgets avo. Takatosviba kunge nageti avo, vadika tilinge nemakedha avo. Tingori nyaya dzemacousins avo, maybe tinodzibvudzira mugadheni mavo, asi hatina kana chitema navo. Totoda kutoenda kudenga navo. Ukaita mari unovengwa, ukasaita futi unovengwa, saka zvakatongopenga kuti ungotsvaga kwekuvengerwa kawangu. Ukasatenga unovengwa, ukangoramba uchitenga unovengwa. Ah, saka zvakatongopenga kuti ungotsvaga kwekuvengerwa kawangu. Asina ngoti munamato, munamato une simba, munamato une simba, munamato, munamato une simba, munamato une simba, munamato, ndati munamato une simba, munamato une simba, munamato, munamato une simba, munamato une simba. Kana ukaiwana waiwanire, ukaishaya waishaire. Scholarship wakaiwana sei? Wawana musikana uchamurura nei? Scholarship uchaitenga nei? Wana baby ka ucharirura nei? Wana sendi uchaisa nei? Saka ndati ukaita mari unovengwa, asaita futi unovengwa. Ah, saka zvakatongopenga kuti ungotsvaga kwekuvengerwa kawangu. Kasatenga unovengwa, kangoramba uchitenga unovengwa wangu. Saka zvakatongopenga kuti ungotsvaga kwekuvengerwa kawangu. Sina ngoti munamato, munamato une simba, munamato une simba, munamato une simba, munamato une simba, munamato ii, munamato une simba, munamato une simba, munamato une simba. Munamato matargets avo tinovaburisa, mabudgets avo takatosviba kunge nageti avo, vadika tilinge nemaketa avo. Tingori nyaya dzemacousins avo, baby, tinodzipfudzira mugadheni mavo, asi havadika nachitema navo, totoenda kudenga namwari navo. Kaita mari unovengwa sha, kasaita futi unovengwa sha. Asi zvakatongopenga kuti ungotsvaga kwekuvengerwa, kasatenga unovengwa. Kaita mari unovenga, my father. Ndizvazviri, mambo. Right, mune Zimbabwe ka. Saka haana kufamba ega panapa, ane mumwe artist waainaye. Ati ano artist yafanira kumbotibhurira dhanzi isati avhara ndika. Saka ndakambomudaidza panapa ndika ambotirovere ndandi, timbonzwawo kuti anorova sei. Iman sati amudaidza mukoma, tine one yedu dangoti tingochema chema panapa. Tine prayer dasa kuna Mwari tisati adidza mufeso wedu anonzi Tundira, because handifambe ndega. Anonzi akazvarwa musi wa2 January, so that's Tundira. Tundira. Eh, Hamona ndakazwa kutivera iri Tundira. acapella. Pane sini ripo ipapa, iro rinofanira kutorinzwa manje iroro. Oh. Ndo rakatotikoshera. Alright, chiplay. Chimbotisiro yangu nyati monzo ndoprayer takaisa kuna Mwari, tikati imwe nguva imwe wakasvika wani. Yanange ndi ikasvika, namadedido ikasvika, ende vanhu vese vaitouya kwatiri vachiti saka ngatiroi mafreestyle, chitomboita mumwe wangu, tiri busy. But kuyangu nyaya yava nyaya yakanzwika. Chinoitika ndechekuti machannel amukushandisa akasiyana. Yako iwe kuenda nekuchiwanhu kuyomboita sei, yombonodhilewa dhilewa, vakomana vambotanga wawirirana. Saka Saka muri ngende dzingonanga straight kuna Jesu. Ah, dzisi kunanga straight, machiziva sei? Musapupure zvamusingazivi. Tomunzwa zvaanotaura. Musapupure zvamusingazivi. Kana sambobvira ambodaro, chirege. Ndo zvaanotaura zvandikutaura. Kuti akati yake nyaya yake kunanga kuna Kuti Jesu. no, anongo Evidence munayo? Kana mune evidence chete, zvakatikoshera. Ko zvawakutaura iwe, evidence tinayo here? Yekuti Tinongobhilivha zvawataura. Ehe, but tinongotaura kuti isusu hative takazomborasa ana baba vedu, ana bamukuru nanasekuru vedu. Ndo uri kudhileya, ndikukudzaka kukudhileya, ndokuri kuitwa mameeting ekuti toita sei nemupano. Saka vachiri mumameeting. Ndiyatati yangu nyaya saka Wachiri takumbobvunza meeting. Mwari ka, kuti yangu nyaya muchainzwa rini? Alright, That ngatimunzwe is it. ngatimunzwe That is this prayer. DJ Tough Choice. Bluebird. Yeah. You think I think it? Do you think I think it? It's Tough Jones on the beat. Bandla. Kona ibaba. Yangu nyaya muchainzwa riniko nai baba? Yangu nyaya muchainzwa riniko nai baba? Sarini sarini wo, zvarini narini, sarini sarini wo, zvarini narini. Ngakumbiraga muchainzwa riniko nai baba? Ngaomberaga muchainzwa riniko nai baba? Yangu nyaya muchainzwa riniko nai baba? Ah, yangu nyaya muchainzwa riniko nai baba? Yeah. Onea, ndiri ndega mambo, ndega ndega. Hey. Onea gani, ndiri ndega mambo. Ah, ndega. Vanoda kutibatsira vatarisa kudivava, vari kutomwaya mhiripiri, utano wazunguzika, tarisai mirapa. Ah, ihondo unai, vatarisa kudivava, vari kutomwaya. Tarisai mirapa. Ah, ihondo merai mimi tenzika uzi kuti ndikuda penzi, asi ndikuda kungochengetawo vabereki. Ah, ihondo merai mimi tenzika uzi kuti ndikuda penzi, asi ndikuda kungochengetawo vabereki. Ah, ihondo yangu nyaya muchainzwa riniko nai baba? Sarini sarini wo sarini narini. Yangu nyaya muchainzwa riniko? Aiwa, prayer tainzwa. Mayut komova neso mariddim aya aready nai Mr Producer? Man, ready. Mr Producer, hatambotaura nemi kai, mukuita sei? Katombobudisa saka saka yo, chimboenda apo, timbotaura naproducer nayo. Taurai naproducer mupedzi. Ogara apo kasi, saka chimbobvisirayo timbonzwe. Amboenda ipapo producer, mumbotaura 2 minutes. Timbonzwe kuti one two bo takazobudisa producer asina mvura ambotaura anything, zvinozobuda here? Woyo one producer, wagwan? Yeah man, wagwan koma Sparks haana taxi chamari kubatanidza nyaya. Wakuti tapsi. Mese mashaya mukoma. Ukuita sei sembana wangu? Ah, look, maita sei zvenyu koma? Asema wets. Eh, ihondo, but tirimo mufield. Muri mufield, samba kuri kuita kupi? Tobatika paGlenview 1, padhuze nepaweraza. Padhuze nepawerasi. Alright, asi maworks akuite mukuita sei? Mariddim mukupinda neipi? Ya, maworks tiri kupusha izvezvi, tine riddim recording in progress. Oh. Yakavhura mai manje. Rinonzi jirani zite? Ha, rinonzi Bluebird Records, ndere studio nyowani, saka takangoda riti Bluebird Riddim. Alright. Sa mageto usati kubata papi kana kuzoya kuyo kuzombopinda? Because masina ako tamanzwa panapa, maworks tamanzwa kuti makagumbuka ende zvese zviri on point. Sa mageto usati kubata papi? Ah, vanoda kutibata, tine phone number, WhatsApp, matext kana maphone calls, i 078 949 1877. 444 unadzokorodza futi mbana wangu. 078 949 1877. Oyo, sa guys, tofanira kuenda ndosapota tika producer. Ndofunga manzwa maworks avo panapa kuti producer vari muchiki, sa munofanira kunosapota monorekodha. Hanzi kune riddim riri in progress. Baba, musawanze vanhu pariddim, andika? Isa. Tingoda vanhu 10 zvichidzika. Zvekuwanza wanza pariddim paipa zvaa zvekudhara, baba wangu. Amunye. Trayai kuti vanhu vashoma, please, because hatina time yekuteera vanhu 100 isusu. Perfect. Hatisabva seka. Wagwan king, muita sei? Muita sei mambo wangu? Boyeri mufana wangu. Ah, ndiri kunakira. Atisei maworks? Ah, maworks ngodai nodai. Mune zvamakatirongere? Ah, zvakawanda. Mufana wangu, ukada tingotaura zita rako, andika, wobva wataura takakurira kupi, andika? Uchingobva paintro chete, tatoisa riddim, producer musho vanenge vaready. Aini zita rangu ndonzi Tundira. Tundira. Because ndiri mwana wechishona, asi kana musingagoni Shona muno 2 January. Oh, 2 January. Ya, ndo zita rangu iro. Ndozita rako oyo, one Tundira. Kana musingadi zvekunyadzisira, kwete kuti musingadi zvekugona Shona, kana musingadi zvekuti kana muchinge mine vanhu vari dirty minded, musingadi zvekufungudza makunyadzisira, munongoshandisa 2 January, ndo zita remukomana. Sa mayut chimbodipowo riddim raTundira. My DJ. Yo, titame predo, ndiri chimusawo handitangike. Chinzo, unzwe. Inini ndonzi Tita sene muchimusau, ndakazvarwa 2 January. Shona ndoigona, dondiwari. Ndoya ndakapasa kusekondari. Tundira, tundira, ndoba ndakazvarwa tundira. Tundira, tundira, titame predo. Pulo pulo na Junior yomfana, usi kunyadzisira here? Aiwa, ndakazvarwa 2 January. Uyo, touch it from top. DJ Sparks, Tough Jones. Tough Ndiri Jones. pa 2. Inini ndonzi Tita sene muchimusau, ndakazvarwa 2 January. Shona ndoigona, dondiwari, ndoya ndakabhasa kusekondari. Oh. Tundira, tundira, Four. ndoba ndakazvarwa tundira. Four. Tundira, tundira, Four. tita mibreda, tundira. Aiwa, tundira, tundira, ndoba ndakazvarwa tundira. Tundira, tundira, tita mibreda. Mafana atiri kuita handisi todawo zvinonyadzisira here? Aiwa, ndakazvarwa aiwa, 2 January. Aiwa, ndikuti ane mafana atiri kuita nini? I think definition yangu haisitori pachi pakuti tundira. Anyway, my, touch it from top. Aiwa, My DJ. DJ Sparks. Four, four, Takasiyiwa zvedu nyangwe pabhama. Ah. Bhuza Tap Jones. Inini ndonzi Tita sine muchimusau. Ndakazvarwa 2 January. Four. Shona ndoigona don't worry. Ndo yandakabhasa kusekondari. Tundira, tundira, ndo pandakazvarwa tundira, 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 tita mi preda tundira, aiwa tundira, tundira, DJ Sparks tundira, Ngatimbonzwa verse. tundira, tundira, ndo pandakazvarwa tundira, tundira, ndipo pane birthday rangu Alright. kuti mundipikisa handidi zvangu ndo musi ndakabuda mumai vangu ndakaitwa mabiko ngoma yakati pangu pa vachipembera houseboy ndakazvarwa mumba zvangu vamwe vakati ndiri tsaganze mutupo wangu vamwe vakati ndiri bonganze baba vangu asi Tap Jones tundira tundira ndo pandakazvarwa tundira aiwa tundira tundira tita mipreda tundira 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 DJ. Tazvinzwa kuti wakazvarwa musi wa2 January. Yeah. Tazvinzwa alright kuti wakazvarwa musi wani? 2 January. 2 January. Saka uri sei upenyu mufana wangu? Ah, upenyu hwakasimba. Samaworks mukuitira kupi? Tikuita kwaTaf Jones aproducer chanavo hazvingabvunzi. Tap Jones. Tough. Ah, Tap Jones mukulani. Tap Jones makaroora mune baby here? Maya ngumongo. Hamuna kuroora hamuna baby. Sataroora. Eh? Ah, mama Tap Jones havazoshayike. Eh, vanonge varipo, vanonge vachijegera Eh, vanenge jegera. varipo. Vanonge vachiti oh, vanonge vachiti baba zvamabika ndizvozvo. Yes, respect. What ghetto youth? man. Tough Jones guys. Munofanira kumbonorekodha kuvapfana indorespecta new blood because I believe kuti new blood ndo rakaholda future yamangwana. Saka munofanira kumbonorekodha ikoko mombonopinda new rhythm riri ikoko. Chibaba. Boy iri. Sama works bo. Mune chimogwiri makaroora here? Ha, nditone vana, ndine vana 2 ndonzi baba Tundira. Anonongoita something ichi different. Ndinongoita something ichi different because ndine imwe song inopera narimda. Eh. Ndaka yakasapera narida kuti mundirove. Oh. Tap Jones. Alright. Titende. Saka yatonditira apa ndika. Une song yekutaura nauyu. Ah, song yacho handina. Ada kurova iri freestyle. Unangorova ingori Eh. akapera. Eh, inopera nari. Oh, sometimes sita rhythm inokwanisa kupinda one rekupedzisira. Eh, i same rhythm. Oh, same rhythm. Vanozorova iroro. Oh, ah, saka handinaro Inopera one. nari song yayo. Eh, timbwe ndainzwi tobva tavhara. Pandakasapedza nari manje. Dati mundirove. Alright, it's okay. And a Tough Jones. Yo yo. Tita mi preda ndiri chini. Chinzwa. Munhu akamuka ngaageze mabori akakanganisa ngaati sorry song imore than story ini na DJ Sparks takadza nezveglory. Two song inoda munhu akavhurwa pfungwa takunge pasejari song iyi itakurwe kumba takunge magrosari song inoda munhu akavhurwa pfungwa takunge pasejari song iyi itakurwe kumba takunge magrosari song inopera nari really inopera nari 3 song inopera nari ndichishandisa chipo chakabva kuna Mwari Sparks song inopera nari handisi kuimba ndichiti ndine mari tarisi taura newe shamwari waigona here mavhokabhulari uchiri kurimemba nhaka yeupenyu uprimary tikadzidza sainzi secondary Kusha nawo mari. Hana ndakakuteerera ine ndakapuya kuti Maria tokupinda here muraiti nevavo handiti Maria. munonopera nechiroma rechi Anyway, touch it from top. My goodness. yo iri patundira wasaka DJ Sparks Tap Jones Four. 22 munhu akamuka ngaageze mabori akakanganisa ngaati sorry song imore than story ini na DJ Sparks takadzidza nezveglori Eh, true. song imore than akavhurwa pfungwa takunge pasijari song iyi itakurwe kumba takunge magrosari song inopera nari ri inopera nari ri song inopera nari ndichishandisa chipo chakabva kuna Mwari Ade. Sparks song inopera nari handisi kuimba ndichiti ndine mari ya tarisi taura newe shamwari Waigona here mavocabulary? Chikurememba nhaka yeupenyu kuprimary. Four. Tikadzidza science kusekondary, iodine solution mulaboratory, ndauraya malines masemo mochari. Ukatora pikicha, vhura kugallery. Kana uri civil servant, unoda salary. Ah, Saka wandidena, bombo. ndoitange military. Unoziva here jeri kuti isolitary? Oh, Zvimba inobikirwa doro inonzi brewery. Uyu ndikunyapa doro. Oyo, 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 oyo. Achapusha nawo mari baba. Touch it from top. Aidi. Jojo. Tiri kwaSparks. Four, Saka Chap Jones, ndinonzi Tundira. Ah. K munhu akamuka ngaageze mabori. Ah. Akakanganisa ngaati sorry. Four. Song imore than story ine nje takadzidza Munhu nezveglory. akakanganisa ngaati sorry. Song inoda munhu akadzidza mungo Ah. kuita kunge pasejari. Song iyi itakurwe kumba. Oh. Chakunge pamochari. Oh. Song inopera nari ri, inopera nari ri. Song inopera nari, ndichishandisa chipo chakabva kuna Mwari. Ah. Sparks, song inopera nari. Handisi kuimba ndichiti ndine mari. Ntarise taura newe shamwari. Oh. Waigona here Ah, mavocabulary? ndinoona. Uchimborememba nhaka yeupenyu kuprimary. Tikadzidza science kusekondary, iodine solution kulaboratory, ndauraya malines masemo mochari. Ukatora pikicha, vhura kugallery. Kana uri civil servant, unoda salary. Saka wandidena, ndoita ngemilitary. Unoziva here jeri kuti isolitary? Ndino ino inonzi brewery. Uchifunga ndikunyapa, tora dictionary ya. Vapi vasina hama dziri mhiri? Ndiani asiri kurarama nedhiri? Vangani vasikade mbiri? Ndiani asikade skiri? Ndotaura sezvazviri. Tundira. Kare tichishandisa tsamba kusina BlackBerry. Ipapo Harare yechikunzi Sosbury, kune makipi, munhu mutema achikandwa mujeri. Ndaisa nyaya mumasamari. Handiite zvinhu zvefake, handiite forgery. Pakuda zvinhu zvegwaji, pakuda stationery. Oh, Chibatanidza zvinhu. Ah, manje aiwa, mapusha nawo. Aiwa, mapusha nawo. Tanga chimudhautaika, but azonati mari acho mazono mananganisa ka. Aiwa, pick up yourself. Guys, panapa ndika ndandiri panapa painterview na One Saka, One Tundira, One Tough Jones. Ndo vanhu vangatinawo panapa, guys. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we out.